Akomana, pane pamwe unofanira kutotendwa Mwari kuti unogara diaspora. Pane pamwe kuti katofanira kutotenda Mwari kuti togara ku diaspora. Zvese izvi mazuva aya ku diaspora kunokubotana tiri mozara nda mari anoita 19 pula, which is equivalent to $90. Mafuta anoita equivalent to $2.50. Ameno yenyu jamba yemaboda akomana asikana jamba yemaboda automboshaya basa unoita musikana webasa mukomana unoita garden boy unoita builder unoita hanzi mabricklayer jamba yemaboda iwe